Maswera sei mhuri yeZimbabwe? Welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanga kako kuya pane ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinge wagara wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Nhasi mhuri yeZimbabwe takuigirai nyaya yeaccident yakaitika yebhazi reZupco iro ramuri kuona rirapo rakaita accident richienda kurally yeZanu PF mhuri yeZimbabwe. Pakafa munhu 1, then pane 25 vamwe vakakuvara zviri serious mhuri yeZimbabwe. Inyaya inorwadza, nyaya inosiririsa. Pane witness ataura achiti vanhu vanga vari pakati pekuimba ndopavakaona bhazi richiswevha rikadonha kuuraya munhu 1, vamwe 25 vakakuvara zvakanyanyisa mhuri yeZimbabwe. Nyaya inorwadza, nyaya inosiririsa mhuri yeZimbabwe. Nyaya inosiririsa mhuri yeZimbabwe kuti vanhu vaizvifarira zvavo vachiti vari kuenda kurally, pakaitika chiitiko chakadai mhuri yeZimbabwe. Ndo nyaya yatatakuigirai muzuva ranhasi mhuri yeZimbabwe. Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.